what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Kubva kuma 1960s nekuma 1970s kune vakomana nevasikana vakawanda vakange vabva zera vakasiya upenyu hwavairarama vakati aiwa upenyu hweudzvanyiriri, upenyu hwevasveta simba, upenyu hwehurumende yaIan Smith hausiriwo upenyu. Smith nehurumende yake vakange vatora ivhu zvakare kubva kuvana veZimbabwe. Nekudaro vamwe vakaiswa kukangarabwe, vamwe vakaiswa kumajecha. Nekudaro izvi zvakatsamwisa vana veZimbabwe vakati aiwa tinofanira kurwisa muvengi kuti titore ivhu redu. Vakawanda vakakurosa nzizi, vakawanda vakakwira makomo, vakawanda vakafamba usiku, vamwe havana kusvika. Vachifamba kuti vanotrena vagobata pfuti kuti varwise muvengi vatore nyika ino. Vamwe vakafira munzira, vamwe vakafa kumakemps akasiyana-siyana nekuda kwenzara nekuda kwezvirwere. Vamwe vakatrena vakadzoka kuno kufront, kwavanoti kufront maive muRhodesia. Vamwe havana kudzoka vakashanda vari kuRio. Nekudaro chirongwa ichi chinonzi The Forgotten Veterans chirongwa chiri kuteera matsimba emumwe nemumwe kuti vasiye nhoroondo yebasa guru ravakaita mukusunungura nyika ino. Nhasi tiri kupi? Tiri kwaSvosve. Senge nese ndinonzwa kudokwairira nekuti ndo kudzinza rekwangu isu vana mukanya tiri kuno kwaSvosve. Takati aiwa regai titere rimwe gamba rigere ikoko tikurukure naro tinzwewo kuti semwana wevhu nderipi basa guru raakaita uyewo zvakare chakamusunda kuti aiwa inini regai ndibatane nevamwe vana tibate pfuti tirwise muvengi chi. Baba makadi ndinofara makasimei aiwa tiripo isu tisu kana Svosve vacho aiwa tinotenda saka iyi ndio favor ani muzvona aiwa ifavor chaiyo nokuti naana Svosve ndaana sekuru vangu ndokwakabva ambuya vangu maita favor iti maita sekuru maita sekuru mukanya ndoti zinyatsobuda kuti vari kuteerera kuti saka ihama nehama vari kuitana favor asi aiwa tichauyawo kwavari ikoko totenda tinotenda senge manzwa ndichiti aiwa regai titaure nyaya yakakosha inhoroondo yebasa ramakaita hondo yechimurenga. Tinotenda. Toda kuti tidzokere kune Rukuvhuti. Totenda. Wakaberekerwa mukomana. Tinoziva kuti kumberi uku kuna retired. Asi toda kumbobvisa mabheji iwayo. Tinotenda. Retired nekwaakawana nekwaakabviwa kwaakabva nako. Todzokera kwakazvarirwa mwanakomana wekumupa zviriwo wandigere naye pazuva ranhasi kuti akazvarirwa kupi uyewo zvakare mhuri yekumusha kwavo kana kuti yemudzinza mavo yakamira sei. Tinotenda. Ini ndainzi Loveday mupazviriwo. Kuna harisiro riri pachitupe? Kwete. Zita iri rakazochinjwa nekuda kwehondo. Alright, okay. Pandainzi Loveday mupazviriwo. Ndiri kuchikoro. Chikoro chedu chakazovharwa 1977.
nekuda kwehondo. Kuvharwa kwachakaitwa pakaurayiwa vanhu vainzi vanga vasingafambi zvakanaka panguva yehondo. Tisati taenda pakanovharwa chikoro, tiri kunzwa kwakazvarirwa mukomana wati Girinei Loveday. Loveday akazvarirwa kwaMupazviriwo kumakomo uko. Kuri kunzi kumakomo ezvitakuno kudofonya kuvhu rakange ratandwa vabereki vedu kunzi vaende kumakomo. Saka ndokwandakazvarirwa kumakomo kwaMupazviriwo paChiefsosve ndokwandakazvarirwa 1961 13 December. Asi ndakazozvarirwa ndiri kuMarondera General Hospital. 1977 ndaenda kuita grade 6. Ndichiita grade 6 paMupazviriwo school. Ndo hondo yakanga yatanga. Payanga yatanga ipapo taingodzi taitorambidzwa kuenda kumabhesi. Tichienda kubhesi kwatuna ndo kubhesi rekutanga. Asi ndairamba ndichiteera chetana mukoma. Ndichienda kubhesi. Ndichidzoka ndichinzi ai wasara iwe. Vaenda kudaro ndaiteera. Nekuti kwaindinakidza kusvika ndanzwisisa kuti chii makomrades aya vanombori chii chavari kumborwira nekuti tairara tichidzidziswa politics kuti chii chavari kurwira chii chavari kubvira kudzimba kwavo chii chavari kugarira musango. Saka izvozvo zvakandipa chidokwa chekuti izvi dai ndatozviitawo ndigonawo kusunungura vamwe vangu hama dzangu vabereki vangu nekunzwa kuti takabviswa kumapurazi kwakanaka tichiuya mumakomo. Chokwadi pikicha yacho yakanga yatobuda kwatiri ndakuiona nekuti taibva kumusha uko tichitenderera kuuya kuno kuzogaisa tagaisa futi pamwe tichimborambidzwa kuti dzokerai tichidzokera kumusha kwedu. Saka 1977 pachikoro pedu tiri kuumba takanzwa kunge midhudhudhu iri kurira. Midhudhudhu iri kumanya zviri kumanya nyamba ipfuti dzikuti first time kudate ndoranisanyatsoziva hangu kunzwa pfuti dzichirira. Saka taitokuti midhudhudhu. Saka patakazoenda kuchikoro kuseni takatonzi dzokerai paine vanhu vaurayiwa nana mukoma ipapo ndokutanga kuziva kuti ndo inonzi hondo. Saka kubva ipapo chikoro chedu chakabva chavharwa kudaro. Chinonzi Mupazviriwo primary school. Chakabva chavharwa kudaro. Macomrades ndo ndakutanga kunyatsaonawo manje kufamba ndakuenda chikoro hatichaenda tainzi mukaenda kubhesi hamuzogone kuenda kuchikoro. Saka apa tainge tane access yekupota tichienda kubhesi kuya kwatuna kwaimbwa nziyo dzinonakidza dzinoratidza zvekare zvaiitika kare. Saka nziyo idzodzo dzakandipinda zvakanyanyisa. Ndainge ndangoenda nana mukoma ndichiteera ana mukoma wangu tichienda iko kuya tichinotumwa zvataitumwa taitumwa zvidiki nekuti taichirwa kunzi uri mudiki ukarohwa futi unogona kungotaura kuti aiwa vanhu vandituma vari pakati taitisati zvanyatsopinda matiri. Saka mukomana vanga vari kubhesi kana vachiri kuramba kwai kuina na comrade vainzi Baraka Masendeke avo vaibva nedivi rehwedza vainge vasiri avo vatakazopedzisira taakushanda navo. Saka zvaita kudaro pakazoti iro gore ra 1977 vasikana vakange vakura kwakaitika hondo kunonzi kwaMuchemo. Bhesi rekwaMuchemo rinonzi kuchikaniso. Hondo iyoyo yakaswerera ichirohwa pakatodonha helicopter. Ipapo pakafa vasikana vedu hanzvadzi dzedu kunoku dzakange dzatiza nemakomrades. Paita imwe hondo handichaziva kuti yakanga yaitika pabhesi ripi ndobva vaenda kwaMuchemo. Vari kwaMuchemo ikoko kwakafa vazukuru nehanzvadzi nongoti hanzvadzi dzedu vakafira pahondo iyoyo. Mazita muchiri kukurangarira? Ndichiri kuziva pana Ekenia Mupazviriwo pakafa Senesia Sheri Mupazviriwo pakafa Changadzo Ngoya rebesi kwaChangadzo musikana kukafa wekwaganda Juliet Nyabonda. Vasikana ava vakaita 7
mamazita ndako akanganwa asi makuwa acho tinotori nawo kumusha kweduko vakazonotorwa vakauya vakavigwa kumusha kweduko uko kwatokufane macomrades asi ana mujibha nguva iyoyo taiti ana mujibha vemamupa zviriwo tainyanya kudhira nezve ana mukoma vari mamupa zviriwo kana vabuda mamupa zviriwo vakuenda mamubvuma next book vanenge vakushandawo nana mujibha vemubhuku iroro kana vachienda kunyowani ndo pavaigona kutorana ana mujibha vairi vatatu vavanoenda navo kubhuku remberi saka ikokoko isusu hatina kunge tiriko takangoswera tichingoona ndenge dzichiridza mabhomba dzichiita sei ikokoko svika macomrades akakuwara kunonzi kwakatofa macomrades ikokoko vamwe macomrades akazatakurwa achiuya negomo iri dai mariona kumusoroko ndokwavakauyiwa nawo vamwe vakatosiyiwa mugomo imomo kunotorina namujibha vamwe vakanga vachichengeta macomrades vavo vari mumapako vachipota vachivagira chikafu macomrades achiuya usiku vachisvovarapa vachipuhwa chikafu pavakanga vaanani ndo pavakazotakurwa vachidzokera kuwedza saka i1977 iyoyo 1977 iyoyo zvakare kwakazoita imwe hondo yakaitika kwaFisher kwakamboitika hondo ndo rimwe bhesi rataitinaro rekutanga futi taane macomrades ainge akubva nekuhwedza nekudevedzo yakumanicaland ainge akubva nekudevedzo ipapo neso tainge tati zamuke plus basa racho chairo taakurikwanisa neniwo handichazonda ndari makore mangani angu asi kuma-12 years ikokoko ameno kuti ndaindati kure nga pekutanga pa7 ndofana ndiri kuma9 10 here ikokoko asi apa ndaenda kuma-12 years ndo pandakange ndakunyatsoshanda nana mukoma taita kushanda nana comrade Rex Mapfumo group iroro rakange paena vanga vari vakuru ivavo comrade Rex Mapfumo comrade Sam Chakwesha comrade Charles Chris comrade Kid Mochi Murenga comrade vakawanda mazita ndicharamba ndichifunga patechitaura nyaya kuti apa pakazoitika tinana comrade hani saka macomrades vayo isi taita kushanda navo tainge tichiti macomrades akabuda taitori netimu yedu yaitonzi tina mukuru wedu weyouth vanoteedzera takazanganiswa vasikana nevakomana zvekuti macomrades akaenda zviya taitosara tichiita misangano yedu tega zvatiri kukanganisa patinotumwa tainge munongozivawo kuti kana usaende kuchikoro kwaibikwa ndari tainge taakunwa wawa tichiputowo nefodya dzisingabvumidzwe idzodzi dzaitipa chiviti saka taitodzida vabereki vachiti musadaro asi taisada musikanzwa kudzimba misikanzwa yedu yainge iri yekuitira varungu tichasvika ipapo kuti misikanzwa yechi taiita yekuita sei tichiitira mabhunu aitishungurudza saka 1977 iyoyo takaita bhesi rekutanga paFisher tichibva ipapo takaita rimwe bhesi kunonzi kwaGambure tisati taenda kunonzi kune rimwe ratakaita kwaGambure kune rataita tichibva uku range riri muchikomo kusaidi uku tichipedza iro rakaita futi rinenge takazotengeswa ipapo kwakauya maDA abva mune chikomo uko kune chikomo pakati pane munda saka maDA akauya ainge asingainzozive kuti macomrades chii anonyatsoita sei waifurinyeperiwa uko wachifunga kuti tumwe tuvanhu twemhanga kana pfuti dzavo dzinongoita zvemhanga vaitouya kuti vachida kuita kuke vachada kuvabata nemaoko saka pakarohwa maDA ipapo akarohwa maDA mamwe akatiza manonzi mumwe akanohwanda kutyopinda kuti ndirigei muhosi ndiri asina pfuti achitiza saka hondo iyo imwe kozoita imwe yakaitika panonzi paPeter Gambure Peter Gambure takaita bhesi redu guru ipapo taita ana mujibha vamwe ana mujibha vedu vakange vabatwa
takabatirwa ana muchibva anonzi Shelton Zenda akabatwa, tikabatirwa anonzi Joseph Nyabonda Joseph Mpashiri vanzi Ziguvi, tikabatirwa umwe anonzi Prince nofunga zita iroro makamborinzwa wakamboshanda kwapresident uko wakanga waenda kuhondo wakabatwa iwawo. Prince haana kuzoendeswa kwavo vandataura avo. Kukabatwa umwe anonzi Joe Mumvuma, kukabatwa umwe anonzi Ashraf Mumvuma, ivavo vari 4 vakaenda. Pavakabatwa ini ndakatobatwawo, tikaendeswa pakembi yeDrihall, takarohwa takarohwa varume, takarohwa kwaine muDA vamwe vanofunga ingari veintelligence special branch ainzi Owen neumwe ainzi Mashiri. Takarohwa inini handisingakanganwe kutaura chokwadi, ndakarohwa. Vaipfekedzwa chinenge chisagi chavaitirena nemasona nemayunifomu avo aya chaita kunge sagi, vaikupfekedza kudai, vakupfekedza manje vaiisa getsi kuzvigunweko kuzvigwino, nokuti zvavaibvunzwa isitaitaurwa kunzi ukataura chete pane gore ranichazoti gore rainzi gore iroro kunyange uripo muchimba pane pamba waimboregera kuti pane muchimba ningi tivaregere hatirege kuridza tinouraya muchimba yedu. Asi gore reguku rahundi rainge ravakunzi taitotaurirwa kumabhesi kuti ukabatwa ukanovataurira kuti vari kwakati isusu hatisi kuzoregera kuridza nekuti uripo, tiri kuridza bedzi takananganisa nepamuri papa. Saka zvaitipa chivindi chekuti haufaniri kutombobatwa, kutopfurwa kuri nani uchitiza pane kuti ubatwe, nekuti zvauchanoitwa uko zvichanorwadza zvokuti unogona kuuya kusvikoti vari apa kana usina kushinga. Saka makabatwa sei? Pakaipa. Taita tumwa netsamba taienda kuNorway, ndinainzi Edward Nauleti, Edward Mpashiriwo, taitakangodienzana tiri va61 tese. Takatumwa netsamba tichienda kunonzi kuNorway, kuSt. Lujas, taienda kumabusinessmen netsamba. Tsamba idzi zvatai tichidziita, taitora mupendero uyu mupendero tobvarura pano apa, tabvarura apa, petakatsamba kaya kwetakati tokaisa apa mupendero udai macho, toenda. Ini ndotori netsamba yangu haina kutomboonekwa, tsamba yaidwira haina kutomboonekwa. Kuna Nyagombori uko takuda kusvika kuNorway, takangwereka mira ipapo paisa tizika, papo paisa tizika wotosimudza maoko kuti aiwa sarenda. Saka chavaitanga kutarisa, vaitarisa kuti hamuna here kusuka nekuti taibatsira makomuredzi kutakura zvimwe zvinhu zvataitakura fanika zvimbambaira chinechi isina bhegi, maitosunga nemakai, masunga nemakai kuti uone kuita kuti chiite bhegi chiri kumusana. Saka kana kwange kwakudziya makai aya anenge akukwesha, saka zvinotoratidza kuti iwe unotakura zvini. Takarohwa baba, takarohwa. Makapfekedzwa masaga. Aiwa, masagi akazonoitwa takuDrihall. Apa takarohwa tichiri kunoko. Ipapo paitika hondo futi. Aisa hatakuziva kuti usiku huya hondo pane hondo iri kuitika kugomo reBamara. Ikoko kukatofa comrade edu 1. Comrade wakanga wafa ikoko. Isusu hatakuzviziva, taenda tatumwa tiri kuenda kuNorway. Baba takarohwa. Handikanganwe pakanzi puti iya ine makumbo yemasoja iya ine mazicheni iya akaitora NATO iya ndobva aisa padombo, zvikanzi munoti puti dzedu dzinobuda mvura kaini, ndozvamune muchitaurira nemagandanga enyu yakamiswa apa nechimurungu. Chimurungu chakapenda kumeso, chakaibata chakazvambarara kudai. Saka musoja wedu mumwe wangu iganda rangu iri ndiye aitonditi tiza, achindipushira kumberi kweNATO iyoyo, achindipushira
ini ndichidzoka ndichimbundira tapedza vaona kuti vanhu varamba kutiza pave nemahachi futi ndakasungwa handizvikanganwe izvozvo ndakasungwa netambo inenge ameno vanenge vainayo pahachi paya omanyisa hachi iwe unopedzera wakutsika nezvigunwe chete ukadonha kudai apa uri kudzipwa vomuka iwe handizvikanganwe izvozvo zvinondirwadza kana nhasi zvichiri kutondirwadza. Tabva ipapo takazonzi tapedza kurohwa Edwin ari kuitwawo zvake uko ini ndiri kuitwawo zvangu uko tayambuka rwizi nyamba vanhu ava vasiya motikari kumhiri ipapo pafa comrade pafana mujibha vedu vairi mazita mwacho ndokwamazuva anei ndewe kubhuku reseri kudhibhi uko kwamazuva anei kudhibhi ikoko vakomana vanga vari vanyowani anga asirana mujibha vedu vajaira tactic dzedu idzi vainga vangouyawo vabva kuharare vakati toda kuenda kubhesi isusu taiti siri kubhesi iro taitori kumwe vari kubhesi ikoko vaenda kubhesi ndopa vakafuma vakatourayiwa ana mujibha 2 nakomrade wedu 1 ana mujibha ndevedu vese nyamba vanhu ivavo vatotakurwa kune chirendirovha chitori mhiri kwerwizi pai pasina bridge apa takazoyambutswa bridge nemasoja aya mamwe akasara isu taakutakurwa kuti tiendeswe kudhirihori kukembe takaswendeswa kumberi kwerendirovha takamhanyiswa tiri kumberi kwerendirovha ivo vakadai haucheuke kuti rendirovha iri chete rodhi dzacho dzisiri rodhi dzaidzo tichingomhanyiswa tiri kumberi kusvika tasvika kutara ikoko kwaitawo nedzimwe mota dzaiveko dzemasoja nezvakaita zvidhiramu zviya zvavaiti zvekunhonga zvimbambairi zvai zvakapakwa ikoko ndo patakazopinzwa mumotikari yeyo rendirovha yeyo maive neropa rayemo asi zvakuti ndarana mujibha wedu here ava kana kuti rakomrade wedu isu hatabvisiswa bhutsu taisisa bhutsu taitakatsika muropa netsoka idzi takaendwa nesu kunosvika padhirihori takarohwa baba takarohwa mudhirihori comrade weya ndopatakasvika comrade akaranzikwa apa mumwe mujibha akaranzikwa apa mumwe mujibha akaranzikwa kudhuze nerodhi kuti vanhu vanopfuura vachiona ini baba vaisenza kucold storage kumarondera still remember yange iri weekend baba vainga vari kumba uko vauya kuweekend handichazoti isunday kana kuti yange iri friday saturday vakaranzikwa kudaro isusu takasvika paine mba iripona nhasi iriko zvekuti dai tiine nguva taigona kusvikako ndichikuratidzai kuti apa ndo rimwe bhesi apa pandiri kutaura kuti takabatwa tikarohwa apa padhirihori patairoverwa paine imba ine chivharanda iripona nhasi imba iyoyo handifunga kuti inogarika zvakanaka nokuti ine vakatamburiramo zvakawanda imba iyoyo handisati ndamboona kuti inogarwa here imba iyoyo isusu tairariswa pavharanda zvatairariswa pavharanda uku kwaive nemasoja ese ukuno kwaigara vaisapfeka unifomu ivavo vaitishungurudza kunyanya vachititocha nemagetsi avo uko ndokwaikwine vakawanda uko saka patairara tiri panapa ivo vakaranzikwa apa mumwe musi ndakatorwa zvikanzi handei ndobva ndaindiswa kunana comrade kwaya ndakarwadziwa zvikanzi anonzi comrade anuyo ndikati handimuzive ndakatanga kurohwa ipapo ndakamutarisisa anga akarohwa apa paine buri apa asi uku kwese kwai kusina chinhu zvikanzi unomuziva ndikati aiwa zvikanzi sei ndikati aiwa vanouya usiku chokwadi macomrades anouya ndinaaziva asi kuti ndizive kuti uyu ndinhingi handizvizive ndobva ndabatwa pagotsi pana iye akaranzikwa apa akatarisa mudenga saka ndakabatwa ndakabatwa gotsi ndakabatwa gotsi iri nemusoja uya ndichidhumiriswa kumberi kwacomrade
hazvina kundirwadza izvozvo asi yange first time kuti ndinyatsonzi pane munhu akafa ndichimudhumiriswa ndabatwa gotsi zvifanira kubatwa kwandaita comrade angu ndichinzi tarisa zvakanaka unomuziva ndatitarisa ndichidhumiriswa kumeso zvokuti zvaitorwadza ndichidhumiriswa kumeso kwavo zvapedzwa izvozvo vainge vakapfeka ataiti mahanta ainge ari mazifa mashuwo majombo anosvika uko ainge achiri manyowani ndo avainge vakapfeka comrade wangu avo zvikanzi mubvise hembe mubvise nini boots gandanga rako inofunga vaitodzida dzai dzakanaka shuwa dzai dzakanaka ndini ndakatonyatsosunungura kutya kwese kwainge wapera kuti kuti first time kuti munhu akafa ndinge ndichi ndaitonyatsosimudza gumbo rakomrade wangu ndaitorwadza nokuti ndaitomuziva ndini nguwe ndandakarwadziwa zvimwe zvinhu unenge uchashema ndichitaura kudai zvinorwadza comrade zvinorwadza shuwa ndakarwadziwa zvekuti ndakarwadziwa comrade tapedza izvozvo ndavabvisa jombo dziya ndavapa takaenda kumba kwedu kuya uko naedwere wangu uya edwere handakuzoona kuunzwa kwake kwaakaitwa uko saka zvatairara paya uko kune mashops ari kuko akabvira uko kuseri kwefensi saka zvavainge vakaita vange vakaisa ladha ravo maladha ide kugadzira nemitani dano rekuti vadimbudzire kuenda nokuti main gate range riri koko ladha revaisa ladha uko waisa ladha uko kuti wakwire security fence ikoko aikusina matoireti vanga vakaita zvimabreya toireti zvedu zvekugadzira izvo saka taiti isu ndo matoireti ataishandisa uko aishandiswa nemasoja uko kwakatewa saka tairambidzwa kuti uende matoireti ikoko vange vakateya waya dzimwe dzavaisa muhuswa so kuti munhu ukafamba usiku ukatendako usingazive unohuka waya ine mabhero emombe aya kunobva kwati ngete vanobva vaziva kuti kune munhu uko vaitira makomredzi kana akauya akada kupindamo anobva adhitektwa newaya ukahuka waya yobva yaridza mabhero ivo vairara makomba vanobva vabuda mumakomba moya kana kuona kuti kunei ikokoko maona saka isusu tainzi zvimabreya toilet zvedu zviya vasingazive kuti zvavaita izvozvi vatoita kuti ini ndigone kuenda hondo yakanga yandipinda comrade zvekundipinda zviya ndakataurira edhero kwainaya makare kwainaya kuine rima rakati tsvete ndikati edhero ini ndakuenda takarariswa makomrades aya ari papa ndikati edhero ndakuenda zvikanzi kupi tenda nekupi ndikati iwe ndati ndakuenda kuseri kwaine mashopu kunonzi kwanyatanga nanhasi iriko kwaine mazimbwa akadai mazimbwa aihukuraiwa asi nemudzimu vana sekuru vedu vainge vakatitungamira hadzina kuhukura ndakati ndakuenda edhwera akati neni takakwira waya pamastepsi pavaikwira napo paya tikaenda kuseri tikadzika nofunga zvandikutotaura makomredzi angu ari kutoyanzeiona pikicha yacho ndobva taenda nekuseri ndo padhuze neshopu yanyatanga ndobva tatenderera nekuseri kwefensi kunyamba kumba uko kwatotaurwa kuti patabatwa paya vanhu vaya vakwira kumusha kwedu vatonotaura kuti Loveday naEdwero tavauraya vanhu vapfuura kuti rigori kuya vatoona kune vanhu vatatu hanzi negandanga ravo kune vanhu vatatu vakafa vakaranzikwa paya saka tisu uko vari kuti tisu isi tiri vapenyu kumba kwatoone rufu kwaEdwero kune rufu pedu pane rufu vanhu vakatoungana saka isi takatiza nofunga kwaivatokuma 9 uko here 8-9 kwai kwakasviba takasvika pamba pedu varume vakatogara kumotoko ana amai vainge vari mumba vachiimba takasvikopinda mumba ana amai vakatiza mumba kuvamuka here zvipoko here chii tikati aiwa gare pasi tisu wakafa uko hatisiri isuba zvikanzi masoja auya asvika kunoko ari kuti makafa imi tikati aiwa isati wambofa tichingorohwa chete tine nzara tipei chikafu ndopatapuwa chikafu ndopatadya chikafu
ndobva tapuwa ndati ndapinda mba vandatora hembe dzangu dzinodziya vatatobuda ndopatakava taenda kubhesi anichizo takaenda kubhesi takaenda kubhesi rekwagambure ndo takatanga kuenda kwaedwero tichisvika kwaedwero vanhu vari kuchemawo futi vatakapuwa chimwe chikafu tikachidya futi edwero akapfeka zvinodziya ndopatakaenda kubhesi pamakasvika kana Edwero havana kutizawo futi vakangovhunduka kana kaisati kwava nemafoni hapana akambovafonera asi vanhu vakavhunduka zvekuvhunduka vainga ukamira wakagara pasi kuti bvochwa zviya zvekuratidza kutya zviya vamwe vaitoti pamoto vatogovana tiri vanhu vamwe chete munin'ina nemukoma vachichema iwo uyu avachema uyu saka ndo zvakaitika ipapo zvimwe zvacho ndiri kubatanidza ndinoenda siya zvimwe asi ndikazvifunga ndozvidzokorora futi nokuti zvakawanda comrade zvakawanda nokuti kubvira 1977 kusvika tisununguke pane zvakawanda zvakaitikapo asi zvizhinji zvacho zvairwadza zvikuru ndakarwadziwa tabva ipapo taenda kubhesi tiri kubhesi handazodzoka kumba futi kugara pamba kubvira ipapo nokuti taitatiza mukembi zvikanzi nemakoporedzi awana tikatowasiyawo nokuti kukembi ikoko futi kwaive nebhuku radaitosviti ukabatwa ndakabatwa nofunga kairi kana katatu kana ka4 chaiko nokuti nzvimbo yedu inoidiki ende yaive nevatengesi vaitoti nhingi ndiye ari kuita zvakati nemakoporedzi nhingi ndiye ari kuita zvakati ndaisvika kune bhuku raiti unonzi aniwe ndandine chinonzi chitikinyani chechi abeni kana makambochipuwa chakanyorwa nezvitsvuku ndo chandaindinacho ini chitikinyani saka waiti zvekukangosvika chitikinyani chako chiri kupi chitupa ndaibudisa chitikinyani wotoona sonzi ndiye Loveday uyu ndiye Loveday wotovhura bhuku riya musi wakati makaita zvakati kai nezvimwe zvandange ndisipo utonzi makaenda kwaPeter Brock mukanotema fodya makanoenda kuchipesa mukatina mombe imimi kurohwa ikoko pamwe patinenge tisina kumbotina nemombe dzacho dzakatinhwawo nevamwe patinenge ndisiri asi zita rangu raiwanikwa riripo ndairohwa saka izvozvo taenda kwaPeter Gabure ana Mchimba vedu vaya vanga vakabatwa vaya Shelton na Joseph Ziguvi kubatwa kwavakaitwa vakanga vari kokoko kudhirihore vakanotirenwa vatrainwa nguva diki vakutodzoka unzi chendai munorwisa magandanga enyu haya vakauya uko vaine pfuti dzinonzi maG3 vari padhirihore paya pakatumwa tsamba ikaenda ikanotaurirwa kunzi vakomana vanga vakutoti takakutya futi kuti zvino izvi zvataamadhiyei tikadzokerawo kuti kunourayiwa izvo vakutotya saka izvo zvacho vakuto ndakatozombonzwa mumwe comrade achitoti taiti takupota tichitengerwa wawa kuti vade izvi vatengese ana mukoma uko vazouya nana mukoma vacharatidza mabhesi nokuti vamwe vedu 2 vakatobva vapanduka handitaure nezita zvavo vakatombotirinzira asi nga ari mujibha wedu akatombotirinzira ende akandikanganisa tatobikirwa mafeti kuku edu tichangoapuwa mafeti kuku kuti tidye mafeti kuku ya tutaura ndapotsa ndatotaura zita rake asi anofanira kutaurwa anonzi Eshiraf yanga iri nguva yehondo yanga iri nguva yehondo yatiri kutaura inhoroondo ihistory yezvakaitika muhondo hakuna kuti wakakanganisa kuti wakagona asi hondo kuurayiwa nekuuraya takatozonzwa zvakunzi okay sorry takazonzwa tichingouya zvikanzi ana Eshirafu vauya vainge vakutoziviwa kunzi iro gurupu iro nderana Eshirafu Eshirafu yaifamba nemumwe ari mwana womuno futi aigara kwamudanhu ainzi Grey vakatishungurudza vana hama dzedu dzemuno vakatishungurudza ivavo takaridzirwa pfuti tikamhanya ameno zvazvaingoita ina ndamubvira ndaita ronda rekupfurwa ini asi takaridzirwa kasingapere pane pamwe ndasiya futi
takambodaidzwa futi ndakatodaidzwa nana mukoma left hey uya kuno ndiritori kwandai ndiri kumunda uko uya kuno makomeredzi ainge asipo izvozvo ndadaidzwa namukoma ainzi naulet mukoma yenure ndenga aitori mukuru wedu ana mujibha padhuze nemusha wedu ipapo yamba paari kundidaidza paya zvikadzitanzwa kuti kune masoja aonekwa kunoku hapana zvawamboona kana tsoka nekuti taitarisa tsoka futi ndaishanda netsoka ndikati hapana ba zvikanzi pandiri kutaura nawo takatarisa uku pandakangocheuka kudai wakatogara muchibako wakadai ndaakutonzi akapenda kumeso nofunga wanawa kuti dai tipfuura dai takapfurwa ipa nekuti dai tiri padhuze navo saka nofunga vainge wakawanda vaine mazuva ekuti vamboita zvavaiita vakawanda vane baba ndo vainge varipota kuti taona baba vaitenda kuenda kugadheni kuti kuenda nekurodhi waibatwa saka vaitodimbudzira nemusango saka ndo pavakaonekwa vakati ini hapana zvandoziva ndinosenza cold storage ndangouyawo nhasi ndiri kutoenda kugadhe kwangu saka ndo vakanotaurira ana mujibha kuti ndaona masoja muchisango ndo paunge paakudaidzwa kunzi kuti mamboona here kuti vanzi masoja comrade ndikakutaurira ndikakuratidzai patakajamba napo kana nanhasi handipagoni ndaiti ndikapatarisa kuti apa panhu apa takapajamba apa hapana akatyoka gumbo takamhanya haikona kumhanya kwekutamba ivanokushedzei kuti vakatiwo ini ndakadaiwo ndakatotanga kuonekwa paive namumwe ainzi Christopher aishandisa seneme yedu muzukuru mwana watete Christopher Mupazviriwo namukoma Major Konde handichaziva kuti mumwe ndiani pandakacheuka ndakadaiwokawo ndikatarisa uko pandakangodaiwo ndakatonongedzerwa futi kude ava pavari kudaiwo kuonawo kuti wakatobva waonawo kuti aya ndinakatanga kuti fwaswa taitiri pagomo kadaiwo asi uku kuseri uku kwakadzikira kwabva kwaita level kwakadai takajamba neipapo tichijamba nepapo patadai patatodzoka patasvikaenda kumakomrades ainge ari kwaine bhesi rekwamvuma rekwamvuma kwewo ndopatakanoti masoja aya taaona ari pakati handichanyazoziva ipapo kuti pane pai pasina makomrades isusu taiti tikangovhiringwa muno taienda kudeedzwa tikangovhiringwa muno taitiza tichienda kudeedzwa nekuti taitobatwa chete kazhinji kacho taibatwa taiti tikavhiringwa totiza kudeedzwa saka ndatombodzokera yandaya ndasiya iyi ana mujibha wedu wangu akabatwa vaya 2 vakabva vada chisoja 2 ndo vakabvuma kudzoka saka mukoma Joseph Ziguvi Mupazviriwo akabvuma naShelton Zenda ndimukanya futi akabvuma kudzoka vakatopfeka zvikaki zvezvezvi nepfuti dzavo zvese nemagazini avo vakatiza usiku kubva padhirori kembi papa tatovataurira vatotauriwa kunzi tiri kubhesi rakati ini huyai saka vainzi mukicheni muya vasikana vaitobika taiisa gumbezi apo toisa gumbezi kudaiwo rekuitira kuti kana muchibikwa umu mahwindo ese aya musambete light rinooneka panze gumbezi rinenge rakavhara rekuti zvinonjenjemera zvese izvi zvisaonese zviri mukati saka ana Shelton pavakangoziva kuti zvanzi kwaPeter Gambure vakauya straight vabva vatosvikoona kuti mukicheni pindikiti muna vasikana vari kubika imo nepfuti neuniform makazhambiwa makazhambiwa saka isusu taitiri kubhesi handichazoti musikana ndiani akauya tikanzi aiwa mirai kani mirai tisu Shelton hakuna vatinavo tisu Shelton naJoseph vatogara pabhenji nepfuti dzavo asi vachingogadzika pasi vagadzigadzika pasi amene musikana akauya kubhesi kwataichitori nana comrade Rex Mapfumo
isu kazhinji haina nakachangamuka ndainzi mujibha akachangamuka ndo zvakazoita kuti zita rangu ipapo ndaindisisiri kunzi Loveday ndaenda kunzi chenjerai ndatumidzwa zita iroro naComrade Rex Mapfumo ndaintori nanamukoma vainge vari vakuru kwandiri vanga vatoo vadiki kwandiri zvimwe zvacho zvataita kunyanya fanika kudzidziswa mahand grenades aya ini ndakatanga kudzidziswa mahand grenades vamwe ana mukoma vasati vadzidziswa aya inenge ine chisimbi kunoku apa pano paine chimuta ainzi stick grenades apana paine chimuti kunoku chine chivharo kunoku saka iroro grenade raiti kudzidziswa kwataingoita hazvidikidiki zvokuti nguva inodikidiki ndikati kudzidzisai munotorigona but zvine zvichionekwa kuti hana yako unozoita sei hauzouraya vamwe here waingovhura chivharo wavhura chivharo mune pini inenge yakatoiswa muchivharo yakatenderera kudai ine tambo inotoenda kunosvika kuchisimbi kuya saka tambo iyoyo ikadambuka grenade ratotanga raive nemaseconds ekuti rinodhuka saka grenade iroro iwo waiti waipinza chigunwe mupini yaya kudai wochibata manje muti uya wakadai apa wakapinza pini kuitira kuti ukakanda manje kudai iwe unosara netambo yaya watoiginaita watoita kuti watokoka saka rine maseconds rakagadzirwa zvokuti kwarinenge richienda kuya richishinyira richienda richitobuditsa hutsi parinonoti d saka richiti d rine maminutes acho kana asati akwana rinogona kutombomira richishinyira akakwana manje ndo parino explode saka taita kuzvigona izvozvo ndaenda todzidziswa izvozvo saka pakauya musikana achimhanya uko tambudzwa kuti hazvina kunyatsonzwika zvakanaka nekuti kaiweka distance muchikomo matai takagara ndobva asvika zvikanzi kwauya masoja asi vati ndisana Shelton ndo pamunoona kuti ana mujibha taive nebasa ana comrade vane pfuti vakasara kubhesi isu inini nainzi Love Mogambure tisakanzi endai munoona kuti ana Shelton ndiwe here wauya nani kodai anga ari masoja antaingozwobatwa asi ndo yainge iri hondo yacho akwaenda comrade ka hondo yakaita kubva kuMozambique nekuda indaive nani pana comrade nekuti comrade kutrainwa kwakaitwa makore aita achigara musango nekuzouya kusvike patiri kuti atisunungure nesu aikosha kupfuura ini saka kufa kwangu kwaive nani pane kufa kwaComrade ina handina pfuti kana ndikaipowa hani kuiridza kuti ndizoenderera mberi ndichita basa riri kuitwa naComrade saka izvozvo zvaisatibata nekuti taita dzidziswa taita ane rufundo irworwo saka ipapo zvikanzi Edgar aihodha ndina Love Mogambure ari kubotswana izvozvo mujibha wedu ndikutorwadziwa hana kuvhetwa ndikutorwadziwa meno movement dzacho communication dzacho dzinoita poor takaenda chokwadi kusvika kumbaiwo tichinyangira haina ndiri pamberi kuchangamuka kwacho labvanga akangwara futi asi ndaimukunda ainzi Love Mo ndainzi Loveday ndobva ndichinzi chenjerai ndobva anzi tsigirai saka takaenda taita toone mazita manyowani ipapo taenda tasvika mukicheni muya kutosvikaona shuwa ndiyo maita semauya chichi zvikanzi vari kupi maComrades tikati aiwa imbomirai tatumwa bedzi kuti tisvikaona kuti mauya here ndobva tadzokera tichidzokera patasvika paya paine maComrades haasisipo vachinja comrade zi nyamba vato uko kwatabva uko ndoko wavatoenda ikoko comrade Rex zi takazoona vakutobva kwatiri uko taishandisa password nokuti zuva rega taishandisa password yekuti tizivane kuti uyo ndiani
uri wedu here kana kuti uri enemy maigona kuti password yedu yanhasi taipanana kumazuva rera masikati tine tisina password yedu nekuti tichionana kumazuva rera uko taipanana password kana kungoti gomo guru saka kwanzi Diwani ukati love day unzi password nekuti enemy inogona vaichitaura zita rangu iyo handibata ndatotaura kuti vari uko saka password hauze mbomutaurira munhu unyange wabatwa unenge wambunyikidzwa hako kuti uzozvitaura saka ndakabata ndadzi password handichaziva kuti yainge iri chii yemusuwo unobva ndataura zvikanzi uya pano ndaenda zvikanzi variko ndikati zvikanzi vari vega ndikati amheno muchibagi umu asi taona ivo vari vega vari mukicheni vakatogara pabhenji vane uniform nepfuti zvikanzi endai munotora pfuti dzavo tadzokera futi handakafara ndabereka pfuti yangu makasoti chiona nacho kuti msati matura pfuti tasvika aini vaindiziva vanga vari vana mujibha vedu vanga vari vakuru kwandiri vese asi ndatooneka mungachinhano kupfuura pavari sekuru shoto ndisekuru ndaisatomboregera kuti sekuru shoto tatumwa naComrade Rex tanzi titore pfuti kamwe chete Ravmo achipuwa yake ini chipuwa yangu magazini zvasiyana makokere wazvinoitwa neak ndo yataakuziva kauchangongosati wamboipuwa unotoona kuti inokokwa kudai inonzai zvese unenge wakutozviona iyi manje zvasiyana panofurwa ndaifamba ndichitsvaga ndiri kufamba ndichitsvaga kuti inoridzwa sei yakafanana here tasvika kubhesi kuya zvikanzi mauya nadzo tavapa yakutoitwa safety ndakuzviziva hangu hezvino safety precaution chichiyo vatobvisa magazini garekatya vatoisa apa zvikanzi mavasecha here kati aunosecha mukoma zvikanzi nai munovasecha tadzokera futi taenda papa tikati tatumwa zvanzi tikusechei takasecha vanga vakasara negazini 1 vanga vaine 2 munhu 2 saka apa wakangotipa magazini ari papfuti avainawo muhomwe aya vanga vasina zvimabhandiriya zviya vaive vakatoisa muhomwe tobva tatora magazini aya bva tadzokera futi tikandichiendai munovatora ndobva tadzoka ndobva tasvikovatora ndobva taenda nawo kubhesi indandire musikanzwa nokuti ndaidzirova apa ndaidzirova taiti taendera hanzvadzi dzangu dzaindifarira ndikakungwara ikakako vachibika mafeti kukupaya asati aenda akanaona namukoma uko ndaiyaisa muhomwe ndakatombozvirovererwa mubhadha izvozvo mahomwe dzanuna kana kuti pana akanditengesa vatengesa vaingowari madhiri homwe dzanuna iwe homwe dzako dzinonuna neiwe chii chiri kuitika uri kuti watumwa nechikafu kuunza kubhesi uri kukamura kaiwe ndikati aiwa kati kuti ndichati ndiri kupuhwana naseneziya ndauchika kudovesa hanzvadzi futi dziri kundipa ndatumwa ngu because pamwari nachidziya apa mamwe ndiri kuda mbuva yekuti ndimbochengeta ndozodya time zvinhu izvozvo aimwe nguva taito zvinombonakidza asi zvimwe zvinozomboshatiriza tadzoka vaibika mafeti kuku zvikanzi chende munotaurira vasikana vese zvavari kubika vachiregera vakomana mafeti kuku aya ndatonopuhwa muhomwe nofunga ndakapuhwa 4 here kana 3 handichaziva ndatoisa muhomwe ndikati hanzi chiregerai nokuti wakaregera taakutobva pano vanobva varongedza vasikana vakapedza kurongedza kudaro magumbeze anobva auya kuzotorwa taakutotora magumbeze anenge aiswa mumaposition mumaningi mumaposto maposition ndaakuzanganisa hangu taati maposto apo pane posto taitoziva kuti uku neposto yananingi uku neposto yananingi uku neposto yananingi uchisvika paposto waisangosvika uchidai waita kunge wagumburwa so kuti vazive kuti uyo mumwe daakusvika paposto vanotoziva kuti ari kusvika uyo mujibha akachangamuka tasvika papaya macomrades tanzi mutipe magumbezi
kwaiteko vanenge vasingatomboziva kuti pane zviri kuitika mukati avo vanenge vakarova all round defense izvi zvichiitwa nana mukoma vanenge vari pakati ndo command nofunga ndo tongoti ndo vanenge vari vakuru vanenge vaine tubhegi nechichi zvese ipo paya namedhiki umwe anigona kunge ari ipapo futi tatonotora magumbeze tatodzorera urendo tautoenda deedzo nana Shelton deedzo munyama akandakaita ipapo naenda chinyatsokurawo ndo pandakakuwara gumbo iri ndakarikuwara muna mucheki taakubva nana Shelton vaya takuenda nawo ndine yangu iya futi iya ndo yandaindinayo zvikanzi aiwa ndakomuredi ndandine futi yeMDA takatonzi wakomana dzikarira toda kunzwa muchiridza futi idzodzi asi nyere dzedu nenyere dzami nadzo idzi hadziwirirani tikatorova varungu ivavo muchaenda kunotsvaga dzenyu nyere kune varungu vatarova ivavo ndo vane nyere dzinowirirana nepfuti dzenyu imi asi zvazviri nyore izvozvo ini ndaitozviita nekuti ndaidzida takabva kuno unosvika kudeedzo kana kuvaona varungu apa ndichida kuridza ere kuridza kwacho hamena kuti ndaigona here nokuti handapana inge handidzidzisa nyamba kwai kunzi takura usazoti zvarema takura uchiti ndicharidza asi aka ndaikabataka ndichitoyatsokanza kuti aka kuti icharira sei meno pekukoka wacho kuti ndichakoka sei ameno nyamba chinhu chinokokwa chiya cheeke choramba chakadaika cheii manje chinopwetwa saka pane pakadaiwo chisipo unofanira kutanga wachidaiwo unofanira kuchidaiwo kuti uzowana machibatiro kudai kana apedza kurira kana isingaridzwe paya chinonzai maona kufamba kunosvika kudeedzo hapana zvakaitika kudeedzo ikoko kwainana vamwe ana mujibha ndichaziva kuti ndaanani vakatorwa futi kwakutendwa navo kuMozambique ana Shelton avo inini naLove Mogambure uya naLove Mogambure ndo ndakakuwara gumberi muna mucheki taitakatakura zvinhu handichaziva kuti zvii zvataitakatakura ndakatsvedza matombo emumvura aya anotsvedza ndobva ndatsvedza ndobva ndakuwara gumbo iri range razvimba manje radai izi kuenda kuMozambique tiri kufara hatichanzi takaita mabhesi mairi kunonzi makarutse inenge kwana makarutse kwana makarutse kudeedzo seri kwegomo ikokoko taakufarawo manje taakuigiriwawo chikafu nana mujibha isusu hatichatombonzi mujibhaba taakutogovewawo kunzi iwoenda kuposto iyo iwoenda zvakufadza manje taakuenda kuMozambique hameno mumwe musi uyu Love Mogambure uyu bhutsu yabvaruka hasi sina imwe bhutsu aine bhutsu 1 takazongonzi mumwe musi vakusimuka kuma88 kumanheru pabhesi rechi2 handichaziva nderekuani asi kwana makarutse ikoko zvikanzi chenjerai natsigirai muri kusara pano tichazoya tichikutorai vakomana ndakachema ko tasarireiko chiiko zvikanzi gumbo rako iri kuti tirambe tichienda newe ndobva ndarapwa zvakanaka zvikanzi asi tiri kukusiyirai ana mujibha vanosara vakakuchengetai takasara tichengeta zvakanaka uchigeza mujibha anenge ari kumhiri kwerwizi mumwe ari kumhiri kwerwizi iwe uchigeza zvainakidza kusvika tatozodzoka kudeedzo kwataigara taita kugara kudeedzo izvozvo hatina kuzenge taugara pamba taitodana tichiuya kuno kwasvozve taiuya nemakomrades vakudzokera todzokera tese vakuuya tichiuya ndopataita wanda comrade Magorira ndichiri kurimemba ndiyeyu Magorirawo ndichiri kurimemba patakaenda nawo Magorira anga ari mudiki kwatiri mbichana saka taitambudzika
waigona kuita hope mafamba nhasi mangwana muri kufamba muri kuswera kurara kuti uswera wakarara chaiko muhondo hazvirarike saka waiita zvekuti tichifamba kudai tunzira twemisvasvaira tukatofamba kana kuti pane pasina nzira pane uswa hwakakura wakadai pakafambwa neari pamberi uyu pakauya wechipiri titakaita raini takadai pane pezera paita kanenge kanzira unokotsira uchifamba kudai kukotsira uchifamba wakadai uchingonzwa kuti ukadai wakuziri kunzira uku hauziri uchitoenda asi uchifunga amene kuti kufunga wacho kunenge kwakamurwa here asi unenge uchifamba waiti kana kusvika comrade wangu havangu ari wadiki ndo haizonyanya kurara anga ari mudiki tine patakazomusiya waiti waigona kuti pawaya chaipo password paipitika inonzi password taitisina communication yemaovhaovha iya isu yedu yange iri yemuromo netsamba wotaurira tine takaita kadistance kokuti mumwoko unotaurira mumwe kuti password pane gomba wepekutanga uye akangonzwa kuti pane chakaipa anotaurira mumwe wake uyo achitaurira kusvika kwasvika wekupedzisira waigona kusvika pawaya kudai wototi tu pawaya kuzibva wapipuka wakutoti password pane waya asi wambotauriwa iwauna uzvinzwa uchipfuka manje kuenda wopfuka woenda saka takazodzoka tagara mudeedzo tautogara ana magorira taenda wasiya mudeedzo vari kugara panonzi painzi nyagumbo panyagumbo noti nyatanga ndinyatanga mudohwa vakasvika kugara takamusiya kunze hanzi ngaambosara achizorora aigara pamusha ipapo achitoita kunge mwana wepo akangosiyiwa paigara sekuru nambuya ndiye akanga ari mwana wepo ende kana masoja vaingoti muzukuru wedu achitogara ameno kana masoja akambosvika akaonekwa ameno aingonzi muzukuru wedu akatogara tosvika 6 months kana gore achigara ipapo akazochinjwa akanogara kumwe tikazoya futi taiuya tichitoya tichimuona takuya kuno kumusha tichidzokera taenda tichimuona pasina zvokuti unomugira maswiti kana chii kungomuona kuti uyu takazotora tatenda naye kudevedzo takagara naye kusvika musizifaya tiinaye tichigara kudevedzo tatoana mujibha vekudevedzo hatisisiri ana mujibha vekuku asi taidzoka hedu nana mukoma takazoti tiri kudevedzo ikoko takazodzoka seiko hondo yakuda kunopera 1979 handichaziva kuti yakuda kunopera ndo patakadzoka kudevedzo yaunzi ceasefire macomrades isusu hatina kuwana vamwe ana mujibha vakagona kuenda isusu takasiyiwa zvikanzi iyo nyaya yekungwarira inokanganisa futi vamwe ana mujibha vange vanyatsokura futi asi ndainatokura ndaraiti vakatendwa navo kumaassembly points isusu takanzisara kunoku tikasara tichishupwa futi nevarungu vaya vaitendera nezvimaherikopta dzokerai chichiendai kumaassembly points kana kuti mama nevedu vamwe here endai kumaassembly points endai kwainzi kuassembly point yekudzapasi endai kuassembly point kudzapasi chichi kwane ceasefire hapasina vacharidzirana kwakutauriranwa ndokwane Lancaster House na president Mugabe vakutaurirana uko nevamwe vatungamiri vedu vemuhondo vakaendawo ikoko vachinoita hurukuro idzodzo saka isusu takazodzoka kune macomrades asina kuenda nekuti macomrades aingofoti kanoungana tese uko ko hondo yacho ikatanga tikabhombwa tese imomo saka takasara sifuti nana comrade ini ndakazotengeswa futi muno saka macomrades akanga ari kunoku handina kuzonyatsogara navo ndakabva ndatengeswa ndobva ndatiza ndakabva ndaenda kumarondera muceasefire imomo kuna baba isenza cold storage ndiri ikoko futi ndine hama yangu futi yakaziva kuti ndiriko ini ndiri kunzi ndainzi ndiri comrade akaramba kuenda asina kuenda macomrades asina kuenda kumaassembly point saka ndaenda kutotsvagwa futi ndichiziva kunzi handina kuenda kumaassembly points ndichitsvagwa
Saka hama yangu imwe yakasvika ndiona kuna baba kunzi ariko kumarondera raki zvakabva zvaziviwa chopu ndakabva ndabviswa pamba ndobva ndaenda kumuzukuru wedu taitine muzukuru anogara kucherima mumarondera imomo kulokesheni imwe inzi cherima kucherima iko kwainzi kwamagorimbo ndoandamboita 2 days futi kwamagorimbo ikoko hama yedu iya uku iya hama yeko futi uku akauya futi kuya akandiona ameno kuti munhu kana kuti aitumwa apa iyo hama yangu ndaitomuti bamnini akasvika ndowana ndiri kweya bamnini aisataura kuti aingoti uri kuno chichi manhero acho baba wakabva uya vatapuwa mari yechitima kuenda kuHarare vatoronga nabamudiki nabamudiki wangu naoleti vainzi Agrippa ivo bamnini vaive motikari kuHarare vaiuyawo nedoro vachiuya mafodya makatoni doro raisabvumidzwa asi kwaingoitawo kadoro kamwe kungoti kurasisana mukoma wavachifara hakusiri kunwako yekuya uko nofunga raisamiwa nevese vese vaingoti nofunga mheno nefodya makatoni efodya masting aya ndo vaiuya nawo saka ndokwandakabva ndakatanga kuendeswa kwabamudiki munin'ina wababa kuMbare ndiri kuMbare ikoko futi bamnini vaya vakauya futi ivavo bamudiki ivavo vakasvika kuMbare kwekwe iwe wakuHarare munhu wehondo akuHarare uri kuHarare kuno uri kutsvagei ndikati kondorambidzwa here handiti ndikuva baba kunoko kuMbare kwabamudiki vakashaya futi bamnini ivavo saka ana bamnini ava vaisapota kunyange ungo asingambonyanyi uyavo kumusha asi zvehondo izvi vaisapota vaitonzina bamudiki vaya ndo vaiuya kuzokumbira dzimari dzekuti vatenge masting vari kuHarare ikoko nekutenga makatoni efodya bamnini vaive nemotikari vainge vakacheka masiti umuno ndomaiswa makatoni efodya nemasting acho vachiuya nawo kumusha vaive nechipiusha chavo chimwe chine chibhokisi kudai ndo chaiuyawo kuchikatoya icho kuti taitofara nesu taita kutoputawo hatina chimonera ndakatombochiputa chiya toputa chimonera tichidii fodya ichiuya tiriko kunatengeswa ndabva ndaendeswa kwabamudiki Agrippa vanga vakuzasi uko kunonzi kumastones Highfields kumastones kwekwewo ikoko ndokwandakasanganawo futi namukoma vanhu vaijibhurawo mwavari mutaundi muya kwainzi mukoma Mafi ndimukoma saka vaigara kumuzukuru vachishandisa motikari paine Shabini vachishandisa ikoko motikari vachidai handikanganwa rimwe zuva futi isu tairamba tatopfeka mauniform anga akuuya manje matishirts emusangano aya akanzi jongwe ayo nejongwe takatopfeka matishirts ejongwe tasvika pamashops takatopaka ka 3 or 4 yaidrevwa namukoma takangwerikana pauya zirori rakazara nevanhu vemadzakutsaku vachimwaya vaimwaya mapepa aya nekuti hamenokuti aitaura nezvechii zvaizvekudhinaunza zviri kuda kuitwa vamugabe vanga vakuda kuuya pavakauya vamugabe ndai ndiri kumazimbabwe vachiuya pamazimbabwe grounds paya ndo patakatoendawo vamugabe vauya mukazara muya ndange ndiri imowo inini tichibva muHighfields muya tichitendawo mazimbabwe grounds comrade ndakatambudzika tapedza izvozvo takazodzoka kuno kumusha zvidhiramu padhiriora taitotiperekedzei madhiya aya tozara imomo tichiimba dzechimurenga tiperekedzei kubva kudhirihori kukwira gomo kuenda kwedu tichiimba tichichiridza chidhiramu chai chakaita chiraundi chakadayo chine tumavhiri turi kokoko tumwe zviri kumashure taichikwira mamenoti makambokwirawo chidhiramu takachikwira chidhiramu chine zvimabhandi mukati muya tichiimba dzechimurenga vachitiperekedza kuenda unofunga venga watauriwa kunzi havacharogwe hava pasina ceasefire chichi totosvika kumusha tichidii 1970 ndakazodzokera kuchikoro
hondo yapera tazovhota tahwina tafara ana mukoma takunyatsovaona zvakasununguka vakufambawo zvakasununguka asi vedu vaya kuti ndichamboona comrade Rex ndichavaona kupi ana comrade Bazuka comrade Blessing kwaina comrade Blessing nandakuwataura papa ndaivada stereka vaifamba nebhazuka RPG7 nana comrade John Zvirege tezi takawira taiimba tiyezi takawira uya uchere mota tiyezi takawira airova mota murume vari pachota pabhitisa vari pachota comrade tiyezi vakauya pavetting vakauya pavetting tikafara ino hapana kuvhetwa kunyatsovhetwa kunzi iwe wakaita sei ndakangonzi inoti isu pekutanga pavakazovheta apa takavhetwa zvekungonzi ina akangosvika kugara kanzi chenjerai tinokuvheta kuti chii chausingazive ava ndiani ndobva ndataura ava ndiani ava ndobva ndataura ava ndiani wani bedzi wandisina kuziva vainge vainaye aizonyora ainyora wacho vaine zibhuku ndewandisina kuziva zvikanzi hapana chatinokuvheteyo iwo wakavhetwa kare tazovhetwa tapera tese takazodzi nokuti ndakazozora makore ndakanyanyisa patakazoenda kuchikoro 1980 iyoyo 81 ndaenda kutoita form 1 ndakaenda ku4 asi 1980 takazoenda kuchikoro 8 yacho iyo 8 takaenda kunonzi kuSt Martins saka takatoenda kumarondera kunochinjwa zvitikinyani zvaizvo zvakabva zvachinjwa ndobva tachinjwa makore ini makore angu andinayo 1977 ndiye munin'ina wangu wechitatu kuti makazvarwa 1977 ndakatozochinja kuti ndakazvarwa kuti zviwirirane nekuenda grade 7 saka paitonzi munhu wegrade 7 anofanira kunge aine makore akati saka ini ndandiri wa61 ndainatopfuurisa makore apati hamadhara ndakutoputa fodya ndakutonwa hwahwa zvinhu zvacho zvazviri saka ndadzora makore kudaro 19 ndenda kuti ndenda pa 8 iyoyo taba taita grade 6 andakaita grade 7 grade 6 andamboifunde handina takangosvikotangira grade 7 paSt Martins taita grade 7 1980 81 ndopandakazoita form 1 form 2 form 3 form 4 tisi takavhura inonzi Nyameni secondary school yemumarondera tapedza form 4 baba vaisada kuti baba vaigara vachiti inanda kufunda vana vangu ndoda kuti mufunde saka fundai baba vaida kuti tirambe tichienderera nechikoro asi handina kuzvikunda ini ndaingoda zvepfuti ndakatadza kuenda kuMozambique ezvinezvi ndikaona masoja kudai so masoja macomrades edu aya aisanganiswa manje hazvina basa ndaingowafarira nokuti ainge amasoja edu saka zvaindinyongonya izvozvo kuti ndaifanira ndiine yanguwo saka baba vakazenge varonga manje vaipa uori wakabvira kare unotaurwawo vaipa manager wekuzesa nyama ndoda kuti upinzewo mwana wangu basa ndoda kuti upinzewo mwana wangu anga ari kuhondo makore tisinaye saka ndoda kuti aende kuchikoro aitewo something mwana wandinoda saka ndaitendeswa kuna manager kwaya ndichitonomuona handichatombomuziva ba tichitoenda ikoko vachitoenda negaba rakazara nyama taite zvimatini zvimwe zvakadai tichinovapa saka ndapuhwa mari lunch nyama yakatofuraiwa nechi baba uri kufunga kuti ndiri kuenda kuzesa ndakaswenda kwavhurwa inonzi Gabriel Brigade yemaparamilitary vari kufunga kuti ndaenda kubasa wakazoona munhu manherana kudzoka kumba ndatokwa Rogers ndatonyorwa zvese haane zvandakachangamuka kani ndatonyorwa zvese neeji yangu yanga yakatonaka kuti ndipinde chiparamilitary paramilitary yainzi mauto
apresident ava Mugabe nokuti iyo hamwe vese ava vaisarambidzwa kuita zvepolitics isusu tainzi army yapresident inobvumidzwa zvepolitics taitodzidza politics kuwedzera tichitowedzera vatatrainwa karate bayonet fighting knife action tikaipedza zvese saka taiti ukatrainwa kudaro unoenda kuno basa 6 months 6 months dzikapera wombodzidzokera kumba zvaibhohwa izvozvo vamwe vaya masoja aya ari kuramba ariko apa taisapuhwa futi bonus zvaibhohwa futi izvozvo ini ndaida kunyatsoita musoja wenyika ende ndichinyatsoshandira nyika sezvaizvo pasina kubiridzira saka ndaizodzorwa kumba wosvika kumba wakudzoka futi kuya wabhuroka umbenge wakuonekera wakwekweya tumari tuya twapera saka zvakazongoita 1991 ndo patakazonzi vese maZPM makunoitwa integration makuenda muZimbabwe National Army ndo patakatorwa kuenda kuMbaravara Zimbabwe School of Infantry ndo pandakanotrainwa ikoko tichibva paheadquarters 3 brigade kwandai ndichitoshanda muZPM ndo pataenda ikoko tobva tadzoswa futi ku 3 brigade ndo kwandakashandira kusvika ndiri taye ndakashanda ndikaporomotwa hakuporomotwa ndaiporomotwa nokuti kana ikoko futi musikanzi wainge uchirimo ndai ndichiri kusvuta ndai ndichiri kunwa ndaita musikanzwa haikona musikanzwa ikaipa ikuba musikanzwa wekungoitawo zvimwe kungodai ndaisaba nokuti zveuhondo zvainge zviri mandiri saka ndazoenda kwekuya ndatrainwa ndasweta ndamboita rengi yekuita raidzi koporo yekutanga handina kumboita ndakangotanga kupuhwa koporo nokuti ndakabva ndaitiswa course yelibrarianship apa ndaishandira muoffice inonzi G branch saka ndo munoitwa zvehondo ndo zvinoitwa zvemakosi kana vanhu vachienda kuhondo zvese izvozvo ndo mandaishandira saka ndaikurumidza kuporomotwa ndakazoritaya ini ndisajeni ndovanazoitwa sergeant major ndakaenda kuDRC ndaenda kuMozambique tikaita hondo dzeikoko dzese kuDRC ndo kwandakagara nguva yakareba tichidzoka hedu tichidai vamwe vakatisiya asi inini Mwari aindida akandichengeta kubva muhondo yechimurenga kusvika hondo idzodzi dzimwe dzataita kuti takusunungurawo shamwari dzedu dzakati handina kumbokuita ronda randakaita ndiro rimwe chete bedzi ndakatakura matidzi asi nanhasi ndiri mupenyu ndiri kutenda pandakadzoka Chiefsosve ndisekuru vangu mukanya Chiefsosve vakati vazukuru vangu ndoda kuti mese muwane minda tine purazi rataisa riri kwaPeter Brock saka vazukuru munofanira kuwana muchiona tese uyu ane munda uyu akazowana wake kumberi uko asi uyu akawana pano inina munda wakawanikwa ndisitoripo ndiri kuDRC munda wangu pano wakatonzi munda wangu pano ndikatopuhwa munda nanhasi munda iwoyo ndowandiri tadzoswa kwakabviswa vana baba kuya vachiendeswa kumakomo takazodzoswa asi chikumbiro changu chachekuti dai zviri izvo semakomrades kudai tapuwawo zvekushandisa tigone kushanda tinyatsorima asi kurima kwatiri kuita izvozvi tiri kugona kurima zvekugutsa mhuri yedu asi toda kurimawo zvekuti zvinotivandudza tisimuke tiwanikewo tichiitawo sekushanda kwatakaita tipenyewo hatisati taakupenya tiri kudawo kupenya tikapuwa zvekushandisa tinogona kurima tikagutsa mhuri nenyika ndatenda hangu. Peter Brook akanga ari murungu akaita sei panguva yake? Peter taingouya taitiri vadiki zvokungoya kuchigayo zviya taisambobvumidzwa kana kuti unotaura naye wena mene chiraparapa chavaitaura takangogaisa apa totodzokera kumba andambira ndashanda purasi handina asi nevamwe varungu vacho venharaunda yacho yekuno ana baba vachitaura vaivati vakanga vari varungu vakaita sei? Zvatinoziva
varungu vemunovesa ndo vaitishungurudza uko vanga ndo pandoziva ini vaitinetsa zvisingaite ana baba ivo kubvira ana baba uko ana baba vaisenzeswa ndo vaingosvotorwa medumo vachibhadhariswa puwa tumari tishoma shoma vana vamwe vasina kugona kuenda kuchikoro vaya votovatora vouya muno vosvikosenza futi vachishungurudzwa vachipuhwa mari shoma isingagone kuti tiende kuchikoro zvakanaka futi mari yacho taitongoendawo kuzvikoro zvedu ukatoenda pamba zviri vavo ukatogona kuti vaendeswa padhirihori zvatopera nokuti mari yacho zvikoro zvaidhura kuti ugone kuendeswa kuchikoro cheya mari yavaitambira yave shoma saka zvakatinetsa izvozvo kuti tifunde zvakanyatsonaka pamakabatwa pamakadhonzwa nemahachi nekuzonogara uku ndokuzotiza makagara kwemazuva mangani kudhirihori handifunga kuti hatina kumboita 2 days okay. patakabatwa ipapo takarara sanhasi ana mukoma vakaranzikwa uko ramangwana ndo pandakabvisa ndichivabvisa chombo ndichivabvisa nekuzo takarara navo kamwe chete manhere amangwana vakatoswera varipo vakazotorwa ndakazonzwa izvo zvakazoitika tatotiza vakazotorwa ipapo ndobva vatakurwa nemasoja ndobva vaendeswa pasabhuku joro kwedu kwamupazviriwo nokuti kwedu kwamupazviriwo ndo yainzi bhesi repacomrades mumusha medu saka mukangorikwa kana munhu angoti bedziwo waitobatwa nokuti ndo rainzi bhesi comrade vainzi Tedza Aigwara comrade Tedza Aigwara nanhasi ndoti ndichipfuura ndivo vari paheroes ikaidu apa ndo vandinoziva chete asi pane makuva akawanda kana pavakazoiswa ndaenda kubasa handizive asi comrade Tedza Aigwara ndo vari ipapo nokuti ndichitopfuura paya ndinoto kunyange ndiri motikari handabasa nazvo ndongoita kunyange vanhu vasinga ndongodayo ndotopfuura zvangu ndiri mumotikari mukombi nokuti padhuze nerodi kudai ndinongodayo ndototaura nechemwoyo kuti comrade dai unge uchiitawo zvatiri kuita izvi dai wakararama dai utori mupenyu pamwe dai uri kumusha kwako nditotaura ndotogwira mukwidza uya ndichitorwadziwa kunyange teichitaura nyaya ndinotomborasika saka ndo pana comrade Tedza Aigwara apapo saka mangwana acho manhere acho ndo atakatiza saka takaita 2 nights chete chitundo ratakatiza matiza havana kuzouya here hamuna kuzonzwa kuti masoja akazoya here hanzi akauya akuzara nemahachi nemadhongwi nemahachi nemidhudhudhu pakasungwa ndo pakazara pachisungwa ava ndo nokuti muno mai musisina mujibha angoti kurei kwakazosara kwakutoti makomredza takabva tatorwa tese ana mujibha muno kuenda kunogara kudedzo takagara kudedzo isusu 78 kusvika 79 taita kutogara kudedzo mai musisina mujibha saka ava vainge vari vadiki mbichana ndo vakasara ana mujibha vaitojibhura vaino uniform dzekuchikoro andiri mabata ana Shelton makuenda nawo makambona mukana kutaura navo here nyaya yekuti makanzi chii kwamamaendawo hatina nokuti pataifamba paya zvokuti dai akatoenda padhuze ndaitoti ndidzidzise tichifamba ndidzidzise saka hatina kumbowana nguva yekuti kana kuti ari papi nokuti mune makaita mudungwe makaita raini saka kuti aiswa papi pamwe anenge akataiswa pekuti ari kuchengeterwa nokuti kwaive nevezecurity saka pamwe anenge akataiswa kusecurity kuti munhu yanenge akatumwa saka handisi kuziva hangu kuti ndizvo here but ndo zvandirongofungira hatina kutombotaura tese handiti saka comrade Chenjerai nhoroondo yenyu ine kurwadziwa kwakanyanya chokwadi nekusangana nezvakawanda zvakare takagara pazuva ranhasi pamunoti mukadzora ndangariro dzenyu munoti apa tapfumanei ndingadai ndakafa tingadai tisina kugara zvatakaita izvi zvichida ndingadai ndakatovigwawo semavigirwo akaitwa ana Tevedzai comrade Tevedzai nevamwe ana Mujibha ndeipi incident iyoyo yamunoti kana makagara so munoti nanhasi chokwadi hondo iyo ndatoikanganwa ndatoidarika dzakawanda hondo dzakaitika muno dzakawanda asi iyo yakaitika panonzi pachihwehwete ndaibva kukitchen
ndakatotakura pureti 2 ndakutosvika nadzo pamacomrades ndakangonzwa kuti nofunga tisi taitoonekwa mamacomrades ainge ari pakakwirira kuzvikomo uku saka ndaenda pasenda panana comrade Rex ndopandaienda nechikafu ipapo ndakangokanda pasi mapureti aya asi ipapo nyere ndakanyatsonzwa apapo inge yakatsvuka kuti apa ndakatonzwa kuti ndakangoona kuti moto kuti wa taita adzidziswa taita akuziva kuti unofanira kutora cover ndopatakatanga kungorara pasi macomrades ipapo pakaitwa bara ramhanya macomrades hatina kugona kuenda nemacomrades ipapo takatorana takange tiri 5 paina vasikana vairi hanzvadzi yeuye anonzi Rosa akazovhetwa here Rosa anonzi Rosa naYufi hatuna ndiani mumwe vasikana vanenge vave vairi zviya zvekuti munoita musikanzwa kunyepa kuya takatiza kubva ipapo tobva takwira nobva taenda kuBamhara takanobuda gomo seri uku taimhanya haikona zvekutamba titoziva kuti kana dzikatorira bedzi nhasi mangwana munoswera makazara tobva taenda ndobva tati kuseri uku takanorara taitakaneta mino taita kumboswera tichiitei munongorara zvaya zvekuti dzinenge dziri hanzvadzi haumbozive kuti musikana mukomana mune makafanana takarara nevasikana hanzvadzi dzedu idzodzo ipapo takazofuma kufamba kuseni kuenda mudohwa tapinda mudohwa takazofuma tichienda kunonzi kwaMadzonga ipapo ndopandaifanira kufira ipapo patakamboridzirwa eduna naishirafu havairidza vari kure apa kuti dzaitorira padhuze zvokuti vakanga vatinyangira zvokuti havana kuziva futi manje kuti chakazotiponesa macomrades ainge ari pakakwirira apo ndo vakatanga kuridza manje paine bhazuka here panenge paine bhazuka ndo vakazoridzirwa zvakanyanya vachiridzirwa kwavainge vari uku zvakana uri makadzikira wamwe wainyatsoona kuti moto uri kubva apo kana kuti pakafiwa kana kuti hapana chatakaziva asi ipapo takaputsa tafa asi handizoti pane akasara akasungwa here asi ana achimbwido nana Mujibha takabuda vandakaona tikatoenda kudehedzo ipapo pano ndakange ndasara ipapo ndakange ndasara. Comrade Rex ranga riri gamba rakaita sei? Comrade Rex munhu mukuru vaiita zvinhu zvavo macomrades macomrades airova Comrade Rex taisanyanya vaisatyisa kuti kana uvataurire zvaunenge uchida aive munhu asingatyisa ane unyoro zvokuti zvaunenge uchida zvezve waitenda taitina Comrade Sam Chakwesha avo vaityisa manja asi Comrade Rex aiwa tatisina dambudziko navo vainge vakapfava vachitibata zvakanaka vachida kuti tiende kuMozambique ndo chishuwiro chavainge vainacho vaida kuti tiende kuMozambique tese tinotrainwa zvokuti kumira kwakaita hondo ndakatenda kanenge kakurwadziwe kuti inogopera sei ndisati ndaenda kunotora yangu pfuti chokwadi izvozvo asi zvaifadza kuti yapera asi ini ndaiti yazopera sei ini ndisina kuenda kuhondo kwacho kwandiri kugara ndakapromiswa nekuti nofunga ikoko kwainge kwanzi chimbomira ikuunza mari rutso here kana kuti chiameno saka hatina kuzokwanisa kuti tinge tichienda kunotrainwa asi vaive nechido chekuti tiende. Ndazomba mataura kuti kuno kuvatengesi vainetsa vanga vakanyanya chii chakanyanya kukonzera kuti muno masvosve paukama mutengesani? Ini ndinoona kuti kembi yakanyanya kuiswa yakabva yaiswa pakati pedunhu redu saka zvinonetsa. Yanga iri papi kembi? Iri panonzi paDrihori. Pamataro pamakamboendeswa apa? Patakamboendeswa ndo pakaita kunge sort of pasenda pedunhu redu rino saka vanhu ndo paine mashops makuru ipapo zvokuti vanhu vese vanonotenga vaienda ipapo zvekuti vamwe vanhu hatizivi kuti vaitengesa vachinyanyodei asi ndiriona kunge kuda kudya kunenge kuda kudya zvimwe futi
vamwe isusu taita kutengesana pachedu futi aita chakanaka weyawe wobva vaenda kumacomrades ndo zvandakaona izvozvo ini nekuti tine vamwe vaitofa akafanika mumwe mudhara ainzi Madison aisona bhutsu aita chiita aigara naye mubhesi takazoshamiswa tiri kudedzo kunzi mudhara Madison akaurawa nemacomrades mudhara Madison kana akasara akatengesawo hameno zvaakasara akaita asi zvakatotishamisa saka tiri kuona kuti pachedu futi paukama ipapo mawaniro unofunga pamwe kana kuti iye ari kudiwa nemacomrades tikati mutengese jealous hameno ndo zvimwe zvinenge zvaiti kanganisa macomrades ainge yanguva yegokura hundi nekuti ainge vasisadi chinokanganisa munzira vaitaura kazhinji kuti iwewe ndiwe wataura kuti mutengese saka isusu tiri kuuraya ndiwe wataura ende zvinonzi pamwe zvaitonzi iwewe uraya iwe uraya asi pandakaona pachifa mutengesi pamwe chete tato kudedzo iye shuwa iye apa ndakatobvuma kuti uyu mutengesi chichakaiti chamakaita kuti muzobvuma kuti mutengesi uyu ana Mjibha vese kwainzi chiko kuseri kwengwere kuya kwainzi kwani aiwa kuseri ukoko kwainzi Handusi kuhandusi akawiwa naye nevasikana vanga vari hana chimbwido ana Mjibha vese vakanga vapera kuenda kuhondo vasikana vakaziva kuti macomrades ari kwangwere vakauya naye vakamusunga nemakai businessman akasungwa nemakai nevasikana aine chiovhaovha nemabhatiri manyowani mairi akapera mairi anotorika plastic kawo asina kumbobviswa mabhatiri akawiwa nawo nechiovha chake mukati mataita kuti mudevedzo iliberated zone asi taitina vatengesimo saka vatengesi taitinavo zvechokwadi kozoti vanga vasiri vatengesi vamwe vanogona kunge vakatengeserwa kuvengana asi ava awe akanga achinyatsori mutengesi takaswera naye mubhesi yainzi Mutambanengwe pato nerwiyo rwataitoimba Mutambanengwe woye Mutambanengwe wakatengesa nyika baba woye ndigone kuimba hangu asi taitomuimba akaswera achichera gomba rake Mutambanengwe ndakatarisa nemaziso angu akachera gomba rake zvikanzi ukachera pfupi ndizvo unodyiwa nembwa aitoziva kuti ini ndiri kufa rega ndinoyazochera guva rangu akarichera ndotokuziva kuti mangwere makoma ari mberi ukanchapaziva hangu kuti apa asi ari papa haana amborohwa nana Mjibha haana abva agariswa pachidutu chenenge chachaichi chenenge akamborohwa nacomrade abvunzi autotaura achitotuka iye Mutambanengwe ndasirira pamwe akapuwa tii nemafetikuku akapedza zvese kuti akapuwa sadza akapedza zvese kuti nofunga itoti ndo chikafu changu chekupedzisira izvi akangonzi vhum ataura zvamene zvaakataura zvedo bhabanzi tatatata donhera mukomba make zvikanzi futsirai chatakati aisi kufutsira ndo mutengesi wandakaona iyeye avo vamwe ava ndaingonzwa kuti kwafa mutengesi aurawo kwakati saka ana chimbwido vakambata sei Mutambanengwe ndinazonyatsozindusa vanga vari ana Mjibha vekumwe kukadistance kubva kwataigara kwangwere isu taitogarawo kwangwere ndaigara panonzi pamukungwa kwangwere takatowanda taitori mangwere imo munofunga taitosvika kana 10 vekuno vamwe vachigara munonzi kwaMutoko vamwe vachigara munonzi muchitunhurwi taitangogovewa kwekugara asi taisagara chete taitoendawo kuminda tichiswera tichiita basa repamba watoiwa mwana wepo chiita basa repo muchiendawo kubhesi muchiita basa muchitotumwa unzi netsamba zvemo handiti saMjibha saComrade Chenjerai chinhu chamunoti ndingatamboti taurei zedu tisati tatanga chirongwa kuti ndakunamata nekuti ndakasangana nezvakawanda chakanyanya kukonzera kuti muti izvi kaizvi ndakatadzira Mwari nekuda kwehondo yanga iri hondo handimazotadza kuti chinonzi hondo chinangwa chehondo nechakakonzera hondo
Nichakaita kuti vanhu vaende kuhondo. Asi makazoti apa ndakatadzira Mwari kana ndakatadzira vamwe vanhu. Handina kukwanisa kana kuvati sori, asi yakanga iri nyaya yehondo. Chii chamakaita Comrade Chenjerai? Comrade, kutaura chokwadi handina chakanyanya kubva chanyatsoti ichi, asi ndine izvo neizvo zvandakaona kuti izvi. Chekutanga vabereki vangu vainamata kumethodist, amai nababa, baba vachitori nebhandi ravo. Handei kuchechi ndaenda kubhawa nenyaya yehondo iya, handei kuchechi ndairamba. Saka kukura kwandaita uku ndakusenzawo, pandakazopedza kusenza ndakazombosenza ndichiita zveinstruction. Unogona kunge waiitira utsinye mwe munhu usingazive kuti uri kumuitira iwe uchida kuti aite zvakanaka. Saka izvozvo zvimwe zvinhu zvandakati ndoda kuchenurwa naMwari, ndive ndizvarwe patsva. Kuputa fodya ndakabva ndaregera, kunwa hwahwa ndakabva ndaregera. Zvasikana izvi taimboitawo, asi handina kunyanya nekuti vainyanya vazhinji vamwe vangu havako nanhasi, vakafa. Saka inini izvozvo ndaisanyanyisozvida, chandaida kunwa nekuputa. Saka izvozvo ndakati izvozvo dai Mwari wangu andichenura. Saka ndakanamata kunonzi kuRevelation Ministry yange kwaMutare uko. Ndapedza izvozvo ndaona kutoti kwaiva kwakure, ndaindine motokari. Motokari iyo yange yakunetsa fuel kuti ndikure, taita kupindira kuno kunonzi kuWinimbe uko. Ini ndaakuno kumunda kuti ndigone kuwana fuel ipota ndichienda nichidzoka inge yakundiremera. Pano padhuze papa ine imwe chechi yeJohani Masowe Chishanu iri Jerusalema. Ndakazoendawo kunonamata ipapo, nditoona inga zviri kuita zvakada kungofanana, asi izvi zvinotori zvinogona kunyatsondichenura zvakanyanya, uye ndichive ndine rudziviriro rwandinenge ndinaro kubva kuna Mwari. Saka ndokwandakaenda, nanhasi ndokwandiri ndakunamata Johani Masowe Chishanu mumba yeJerusarema, nditotori mudare muParadise. Handiti munzvimbo ine kune maComrades amunoziva here nemasava vechimurenga? Munoziva kuti apa parere Comrade Ningi, apa parare Comrade Ningi vakatsakatika munguva yehondo. Kusara kwaComrade Tevedza mataura kuti vakazotorwa. Comrade Tevedza aigara wakacherwa. Ezvinezvi pana Comrade ivavo ndanisipo kuunzwa chete. Ende ndakatozonzwa futi naComrade Rex Mapfumo pavetting apa vachiti ndakavabvunza ndini ndikati naComrade vainzi Farai, ndizvo kamakambodzwa Farai Nemos. Comrade Farai Nemos vanonzi kunonzi kwaMubvuma, bhuku rekwaMubvuma ikoko vanonzi vainge vaenda unozvibatsira, nyamba masoja ainge achitonyangira, ndopawakabva wapfurwa ikoko. Saka Comrade ivavo vanonzi Madhara, vainzi Mudhara Magwaza, Mudhara Chanua Chinjonjo, ivavo ndo vanonzi hanzi hatinambotaurira munhu naComrade Rex. Takati Madhara emi uyai mucherere Comrade. Saka Comrade ivo vakamucherera. Amene kuti area yacho ndepipi, kwatoo kumagwidi kune vanhu ikoko. Saka handinyatsozive kuti ndepapi, asi Comrade Rex vakati nofunga kana ndikadaidzwa ndogona kuenda, kana nzvimbo ichiri kuratidzika sezvainge iri ndogona kuziva kuti ndepapa. Saka ndivo Comrade 1 vandiri kumboziva ivavo. MaComrades haana kumbonyanyofa munomu. Munomu hamuna kumbofa maComrades. Kwakafa maComrades ndiko kuchikaniso ikoko. Munomu havana kufa, maComrades haana kumbofa. Ndinototenda mudzimi yedu kana svosvo. Shuwa nyika yedu yakachena, maichengetedza chokwadi. Tokutendai mukanyi. Comrade Chenjerai, mashoko enyu ekupedzisira kumaComrades mapenyu ari kukuonai pazuva ranhasi, makashanda navo panguva yehondo yechimurenga, vana Mujibha, vana Chimbwido, vari kukuonai pazuva ranhasi kuti ndiComrade Chenjerai. Mashoko enyu amuda kutaura kwavari ndeyekuti chii? Ndinotenda Comrade. Chekutanga ndiri kutaurawo kuna Chimbwido nana Chimbwido vamwe vangu. Ezvinezvi ndiri muno ndini chairman wana Mujibha Chimbwido. Ndiri kuti wana Mujibha Chimbwido, chekutanga hatizvibatei, hatizvichengetei,
hatiregei kunwa mutoriro, tichengetwe kumusoro kuvakuru vari kutiziva kuti tiriko. Ukanwa mutoriro uchafa, isu taakunanzvira. Chechipiri ndiri kuti macomrades tiri kuzivikanwa. Kana kuine vasina kuwana minda, vasina zvavainazvo, hatigarei tichiita basa redu. Kukanzi kumusangano, isu muJibha Chimwido ndisi tinofanira kuwanikwa tiri pamberi. Haufaniri kusara uchiti ini handoenderei, hapana chandakaitirwa, hapana. Izvozvo hazviko. Tisu tinofanira kuramba tiri pamberi tichisimudzira hurumende yedu iri kutonga. Vari kumashure ava, vabereki nevana vedu vaning'ina vaone kuti chinonzi muJibha Chimwido comrade chii, tichiva tichienda pamberi. Pamwe vangaregere mitoriro. Yezvinezvi ukaenda kwanzi kune musangano vanosara vachiridza marekodzi apo, havaende kumusangano. Saka tiripo kuti isu hativataurire muunyoro, mutsitsi, murudo vana vedu kuita izvi tiri kuitira zvakati, kuti tive tiri muno mumapurazi fanika isu tiri kuno, kuti tiwane munda uyu. Inyaya yamacomrades aya akarwa kuti tiwane. Saka hativarespektei, hativadei, hativakudzei, tichivateerera, tichiendawo kumisangano, ingave yasabhuku, ingave misangano yenyika. Hatipotei tichienda kumisangano nekuitawo zvikanzi road yafa pakati, vayuthi hatiendei tichinoita basa, tichibatsirana, tichigadzira nzira dzedu. Vapresident vakataura kuti nyika inovakwa nevene vayo. Saka tikasavaka tiri isu, hapana kwataenda. Ezvinezvi takagadzirirwa youth training center paigava apa, haisati yapera zvayo, iri muprocess. Vese ivavo tiri kufanira kuramba tichivadzidzisa mbichana. Youth training center iyi yakanakira chii? Vamwe vedu havana kufunda, havana chikoro chayo, nyaya yekunge takashaya mari yekuti tivaendese kuchikoro. Saka tiri kufanira kuramba tichivakudziridza kuti paichazongovhurwa vana vangu vaine chido chekunozviitira mabasa avo emaoko. Saka izvozvo ndiri kuzvikumbirisa nenamacomrades isu takavhetwa, takamirira, takanzi tiri kukuzivai, takavhetwa. Hatifaniri kumhanyira hurumende pamberi. Hurumende inenge ine zvakawanda zviri pamberi payo. Tiri kuzivikanwa, tichabatsirwa, zvinhu zvedu zvichafamba zvakanaka sekutaurwa kwazvakaitwa kuti aiwa tiri kufanira kuzokuitira ichi neichi. Tiri kufanira kupiwa maprojects ari kuuya, tichapiwa maprojects, tichapiwa zvekushandisa, zvese izvozvo zviri kuuya. By 2030 president ari kuti hapana anenge achitambudzika, kunyanya kunesu vakarwa. Tiri kunzi tichange tiri pamusoro, tichachengetwa, tichaitirwa zvidhafu. Ndinotenda hangu. Ndinotenda. Kune vakaona chirongwa tichitaura naComrade Rex Mapfumo. Zita raComrade Chenjerai rakataurwa apo pakati aiwa ndine vamwe vana muJibha vandaishanda navo vanonzi vekwamupa zviriwo. Nhasi tiri kuno kwasvosve tataura navo. Kana dziri nyaya dzekudevedzo, aiwa Comrade Rex vakapedza. Comrade Chenjerai vatsinhirawo zvakare. Zvinoratidza kuti aiwa zvechokwadi paitsika Comrade Rex, sekutaura kwavaita kuti taifamba tiri mudungwe, paitsikawo Comrade Rex, paitsikwawo naComrade Chenjerai muJibha. Sekutaura kwavaita kuti muJibha mukuru. Nyaya yana Shelton makainzwa naComrade Rex, matorerwa vakaitwa nemaDA nemadzokera vakaita nekubatwa kwavakazoita. Akanovatora mamunzwa achitaura Comrade Chenjerai kuti ndakatoenda ndakatonotora pfuti, ndakaenda naye kubhesi, ndakadzokera ndakanotora magazini. Izvi zvinobva zvaratidza kuti nyaya dziri kutaurwa nevarume ava, kunyangwe tanga tisati tasangana navo, inyaya dzechokwadi, hadzisi nyaya dzekugadzira. Sekutaura kwavaita Comrade Chenjerai kuti pandakazongovhetwa ndakazongonzi aiwaka, iwe tinoita se tinokuvheta chii? Mashoko avo mavanzwa avataura ekupedzisira. Ini Robert Tapfumanei ndina camera person wangu Bongai Kawa, tinoti aiwaka isu vekwasvosve
takachengetawo ivhu reka handiti mazvonaka zvinhu zvinofadza kudzoka kumusha mumhuri yekwako uchishandisa mukana wauinawo kunyorawo nhoroondo yenyika pasi. Hachisi chirongwa chedu nevanhu vakasvosve mukazoti ko aiwa kumasvingo tinouya, Mashonaland Central tinouya, Mashonaland West Province, Midlands, Bulawayo, kwese ikoko tinosvika zvakare. Asi kwezuva ranhasi tanga tiri kuno vasvosve Mashonaland East Province. Rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. For now it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aivakai manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aivakai manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magori